Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu, content chitubu, chisingapwe chitubu, chinonwane munhu wese chitubu, chakavenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka vari panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dangokutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, nyaya yandikufamba nayo zvamanje inyaya yevakomana vari kutaura ivo kuti Hanzi Chamisa Haana kana basa. Chamisa asisina relevant. Chamisa angovo munhu angofananawo neni newe. Handizoziva hangu kuti bo here kana kuti bo here. So I'm going to play you the video mozvionera mega mafungiro avo, mafungiro anosiyana, maonero anoita sei anosiyana handitika. So let's keep it clean mu comment section kana takukomentawo handitika tisatukane zvinyadzi. So before I get into that video, ndikutaura kuti kana munhu une kambani yako yaunayo, kabhizimusi kako kaunako, aiwa ka business ngaringe rine matsamba, register your business handitika. Bata Owen wotaura kuti aiwa ndabva kuna DJ Oli, Hanzi iwewe ndio munhu wacho anokwanisa kundiita sei kundiitira zvinhu izvi kuti zviite sei zvirongeke handitika. Namba dzake ndidzo dziri pasa apa handitika. At the same time ukada futi an FNB account, bata Michael anokusotera zvinhu zvako zvoita sei zvorongeka, zvopinda mugwara, woita sei worongeka womunhu. Mari inogara kubhengi kwete kugara mumba handitika. So bata futi Michael panhamba idzo dziri pasi idzo, woita sei woitirwa graft rako, zvinhu zvako zvoita sei zvoendeka handitika. Saka tisingatambise nguva, rega tipinde muvhidhiyo tivanzwe vakomana vachitaura vega kuti aiwa munhu asina basa zvamanje munhu asisombori relevant zvamanje ndiani? Ndi advocate Nelson Chamisa. Clip iri rakatorwa pane inonzi kumusha podcast. Haminoti apfanira ndevapiwa but vamwe vanga vachiti varakashi, vamwe vanga vachiti vakapiwa mari nemusangano. Handizoziva hangu, vanhu vari kutaura zvakasiyana mumacomment section, but semaonero angu nemafungiro angu nemaziro angu, hakuna mufanira wechidika nemafungiro akaita sei akadai so handitika. But rega tiplay tinzwe, then tozoita sei tozokurukura tona tosvika papi. Alright. Munhu andoisa pa number 1 asina zvaarikuita, asina basa pa social media zvamanje woti kana makonzi akakavharwa kana basa. Murume anonzi Chamisa uyo. Kana mukadaro munhu watakatarisira kuti pamwe ndiye munhu angatisundzira Chamisa angaponesa. Chamisa ina believe kuti it's better delete social media yendo kubva ku Facebook kusvika ku Twitter, ngadelete zvese. Haana anachari kubatsira mberi. Why mudida? Why madam? Chamisa ari kupa false hope kwa neZimbabwe. That guy ari kugara musangano, that guy is on payroll. Hanzi achipa false hope one ubata. At the end of the day tikutambudzika, tikufunga kuti munhu achaita sei ndo anzani akaprocessa kuvana kuenda kuKenani Moses and tichifunga ndiye Moses wedu uyu, but maya munhu asi Moses ndi Faro watudira naye. I'm telling you. But indono Chamisa kana kuona uchifollowa Chamisa is stupid. Right, handizoziva hangu kuti is it a good example iri kupiwa nevakomana ava kuti Hanzi Chamisa ndiye Faro. Handizoziva hangu kuti ndizvo here kana kuti ndizvo here, but ndiri kuona hangu kunge vati rasikei nekuti zvamanje muZimbabwe titori muEgypt. Takatosungwa zvinhu hazvisi kufamba, zvinhu zvakamira, zvinhu hapana kana chiri kumboitika chekuti tingati tiri muKenani muhuchi nemukaka. Tinongonzi huchi nemuromo chete, but huchi hwacho hatisi kumboona, huringodyiwa navanhu 5 kumusoro uko chete. Isusu kuzasi kunoko aiwa tiringorumwa nenyuchi ndodziri kutiruma handitika. But Hanzi Chamisa ndifaro, but ndoona kunge mumwe uya ndiye Faro, Chamisa ndiye Moses. Handizoziva zvangu ipapo, but mumwe uya I think ndiye Faro. Kana chona uchifollowa Chamisa funga Chamisa achati crossesa. Hakuna. Hati crossesa tiambudzi. That guy you know what? Chamisa
is weak. In One, terms it's just weak. Murume wamadam boss arimuteereti na Chamisa havafani kupinda muteereti wakarume vanhu ivavo Ini sekona kwangu ndona sokuti Chamisa ka he's done so much because hapana chaakaita chii vankani vezera rake vakaita chivindi chongomira mamiriro hachisi chivindi chiya chivindi chakaitwa natsvangirai okay chivindi ndechakaitwa naJobscan urikubata Chamisa haana chivindi chaakaita but kutombomisa iyo political hakusi kumisa vanhu vakamufarira vanhu vakamufarira vachifunga kuti kufarira chinhu chaicho vakatozona kuti no uyu munhu ikoi itori atya zvaro rikutoshaya kokujambira hakuna mvura. uri kuona chakanyanya kundirwadza pana Chamisa chinwani ndechekuti unoziva kana tichielekta maleaders isusu kana tikaelekta a leader anofanira kuti leader andopanzwisisa That guy a leader anofanira kuti tave pastage yakati tave pastage yakati tichifollowa zvotaura chi a leader manje a leader akada kuti isusu tamuisupport ati leader tobva tamuleader futi isusu no the problem that guy doesn't have my qualities ekuita leader. He doesn't have my qualities yekuva politician. He's a comedian. Amen. Munopaonose apo papoint iyo kuti Hanzi advocate Nelson Chamisa is a comedian, but who do you think is a comedian? Tisingambotaura zvekutonga kana kuti semunhu anokreka majokes anonakidza zvekudaro ndiani. Aindona hangu ngepresident ED vanokanda ende aiwa kana vakutorova chaizvo vakati sori ambuya yako aiwa vanenge vachikanda majokosi chaiwo because even ukateerera kana maspeeches avo kan 60% vanenge vachikreka majokes, 40% vanenge vachitaura zvebasa. So inini hangu according to me maonero angu nemafungiro angu ndofunga kuti aiwa president ED ndo comedian. Iyo kana une maonero ako isa comment mucomment section wotaura kuti comedian ndiani pakati povakomana vavira. Ane personality not my qualities. Ungomuona zvekuti unogona kungomufara kuti hai ndogona kumuita president kana ndogona kuita murume wangu. Do you know kuti like mukadzi unotoona munhu achingofamba kuti ai ndogona kuita murume akapfeka achienda kubasa but my qualities ekubaba aripo here hapo. Okay, that's the same place na Chamisa. Ane that personality yekuti ukamuona unomufara kuti dai anditungamira but my qualities ekutungamira hapo. Inisogona qualities aripo asi chinoitika ndechekuti maqualities ari pamunhu asina basa ari ndokutoshaya maqualities kutosha kwacho ndokutoshaya maqualities because if you're a politician my guy you have to stand for your words. zvese zvawataura nangu panyaya dzepolitics kana watopinda mupolitics ziva kuti it's a dirty game. Yes, and kana usasada kuita chikristu mupolitics sei iwewe doti isusu tikurwirewo kuti uzodya wega uzodya iwewe zvirwire kuti udye because ndiwo chadya uchika ati zvezvana munanga gora udya uchi the same apply to you saka chihwira kuti uchasi wona Hanzi iwewe zvirwire kuti udye uchi. It seems kuti vakomana vari kudya uchi vane ka little something kavanako kavakapiwawo zvavo kavari kunakirwa nako ndosaka vari kutaura mashoko avari kutaura, but the majority and the rest of the country aiwa vari kurumwa nenyuchi handiti kauchi havasi kuita sei havasi kuhuona. Ndonyaya yanga ndichingofamba nayo zvamanje yanga ndangoya kuti ndikuratidzei muzvionere mega kuti ndo zviri paground, ndo zviri kuitika, ndo zviri kutaurwa nevana vevhu. Maonero anosiyana, mafungiro anosiyana, ende 2024 hakusina politics dzadzi dzekutukana nedzekurwisana nedzekuita sei aiwa takufanira kugara pasi tichitaura tichionesana kuti apa tiri kuona wangu apa wabhaisa inondati hazveshuwa ndabhaisa but uri kuona wangu apa wabhaisa tichikurukura handitika because zvakudhara zvazvokuti tikasanzwisisana torovana kana kuti totukana tonyimana upfu tonyimana sauti aiwa hai politics dzakudhara idzodzo handitika. Maonero angachitawo vakomana mafungiro avo avanga vachiita handitika iwe une mafungiro ako une maonero ako
rako, siya comment mucomment section wotaurawo zvaunofungawo zvinovaka zvinovaka nyika handitika. So ndo nyaya yanga chingofamba nayo as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes. Tiri kuti it's bye for now, ngatisangane muvidhio rinotera.